Mama. Munhu waMwari. Boerei. Arerei maoko. Vabereki venyu vakakuwanira here mari yekuti mupedze chikoro? Vakati munhu waMwari. Makakumira chi? Form 2. Form 2. Patika pamberi penyu ndiri kuoneswa paine board revana vechikoro nechoko. Ichokwadi munhu waMwari. Chokwadi chekuti teacher. You are a teacher. Yes. Pana kuti vakashayirwa mari yekupedza chikoro vari form 2 but still ndibva mazoita teacher. Murume wangu ndiye akanditsvagira mari yekupedzisa chikoro. Varoverei maoko. Kureva kuti washayirwa mari nevabereki vako, husband wopindira ukuendesa kuchikoro watoo teacher muform 2. Chokwadi. But kuiko zvino why muri kushaudha murume muchimuta huzi weklasi yangu? Nekuti ndiri kuona muri kutukana nemurume muchimuti iwewe siyana neni, you are not my class. Ichokwadi, mashoko ekutukana mumba. You see what my sister, zvauri kutaura izvi uri muroi. Unoziva uya anoita drama arisi yoyo is far much better. Hakuna chinonzi kuroya kwakafanana nekuti uri kamuform 2 zvako wadzidziswa waitiswa zvese kusvikira waakutichawo maakunzi madam motanga kutaura kuti klasi. Ndiregererewo munhu waMwari. Ewe ina ndisi murume wako kaini unotonokumbira ruregerero kumunhu wauri kuudza zvokuti klasi. You see, ndo vanhu vanozoita kuti varume vasada kuendesa vakadzi vavo kuchikoro ivava. But vanhu havana kufanana manje. Kune mumwe mukadzi wokuti ukamudzidzisa appreciator, mumwe anokusvipira kumeso kutaura kuti I am nobody. God forbid. God forbid. Murume wenyu anodiwa naMwari. Nekuti shungu dzake ari kuti but munhu uyu shuwa here ndakamudzidzisa ndikaita zvese but izvozvizvi haisisiri class. Kuchikoro kwacho chero ndikamuti usatambawo nevanhu vechirume mameseji amuri kutumirana haaite, inina ndichada kana kuonekwa padhuze. Chero kusvika pachikoro pake handibvumidze. Munhu waMwari, maita zvakanaka, mandigadziriro nyai. Ari kuchema murume, vataurirei kuti mukadzi wangu ndokuda but wonaka zveklasi zvidai wasiyana nazvo izvi. Ane nzeve dzekunzwa wanzwa. Imimi mama neklasi yenyu yakadhakwa endai munogara pasi. Hakuna chinonzi klasi. Garai zvenyu. Notaura zvemaklasi panapa isusu. Handiti kana masimudzwa naMwari munenge masimudzwa mese. Ndizvo. Waita patience. Aiwa musandidariro munhu uyu musiye akadaro.
Ana gogo. Musadaro ana gogo. Ndiri kukunzwai zvamurutaura makagara iko. Mune Mwari kuti uyu anopenga, uyu anopenga uyu. Musadaro ana gogo. Unoziva paunenge uchidzidzisa munhu wako unenge uchitofunga kuti kana tabudirirawo tichagara zvakanaka. But iye anenge achitoti ndadzidziswa ndatopa pane imwe level. Dai Mwari atibatsira padzimba dzedu. Wangoti kana mukanga makudzwa una Mwari zvimwe chete kumurume kana zvikakufambirawo kumurume idyowo kamari nemukadzi wako. Ko zvokuzoti wakuda kutsvaga vekudya nawo isu taisafa tese ndikutaura nemi mani soda kunongedzera vanhu. Dairai amen vana baba. Imi vana mama nyaya yekungoti mukaita kamari mari yangu kuvakadzi ndo kuno yangu. Kana akatenga TV nemari yeround inenge ichingonzi TV yangu, kitchen unit yangu, stove yangu. Zvino mazuva ano zvanaka. Kitchen yacho yaane mafitted. Tuone kuti uchaita sei wakajaira kuti yangu yangu. Tuone kuti kana wakuenda unokwachanura here, unokwachura zvino here. Vakauya nemafitted vakatibatsira chaizvo. Kuti ndatonzwa akakubatikana munoziva. Vana baba, tipei pfungwa. Madzimai voendeswa kuchikoro here. Haleluya. Indoti madzimai ngaaendeswe kuchikoro. Kana iye arasika mupfungwa dzake, ndiye achandomira nemhosva dzake kuna Mwari. Ini ndonga ndageza sababa. Nokuti kufa kunouya, anotanga kufa handizivi kuti ndiani. Ini ndikatanga kufa iye anosara achichengete vana nekusanzwisisa kwake ikoko. Ukaona wapururudzirwa nemadzimai wataura shoko rinobatika. Mukomana. Maita basa father nemukana. Ndinoti madzimai ngaambomire kuendeswa kuzvikoro nekuti tine makeses akawanda evarume vari kuzozvitora upenyu hwavo vachifa nekuda kwekuendesa vakadzi. Varume tiri kushota nenyaya idzodzi maita basa. Ngatinzwe vana mai pfungwa dzavo. Alright, tanga enda kana baba vari kwavo. Vari simukai baba. Vatanga kusumudza ruoko. Tanga kuna vari kumashure yapana. Voendeswa here kuchikoro. Hongu ngavaendeswe kuchikoro. Iwo nongoplaya role yako sezvairi. Zvave kwaari iye nemhepo dzekwake dzinomutevera dzinozoona sekuti iwe washata mushure mekunge iwe wagadzirisa life yake. I love it. Sinana baba vanenge vari kunzwisisa. Ini ndinoti mudzimai ngaendeswe kuchikoro. Zvezvaangofanira nekuendesa mwana. Mwana futi unogona kumuendesa ngoita izvozvo zvokuti vana mai vazhinji varinonga zvigaba vakaendesa vana vavo kuzvikoro asiri mudzimai. Zvinokoita mai ava ndozvinokoita vanhu. Ndingati it's a demonic inotofanira kutoti Mwari anamate kuti kunzi mukadzi akanaka kubva kuna Mwari. Chero ukaita chinhu chakanaka sei zvafanira kuti profeti mukaita vanhu zvakanaka. Pana mwando wokushorai nekunatsa kwamai mangoita papa mureve nhema zvenyu. Ndo zvakangoitawo vanhu. Alright, garai pasi. Ndoda kuchinzwawo vana gogo kuseruku. Toda gogo chaivo vechikuru vatiudze kuti vanofungei. Kana kuti gogo varida kutaura ngavauye nechepana pamberi apa. Uyaitoni gogo uyai nechekuno kumberi. Pamusoro ini handioni kuti kana murume aendesa mudzimai wake kuchikoro pane chakaipa. Asi hunhu hwemunhu hwaanozoita nokuti anenge asina waatadzira. Ubenzi hunenge hwosarira kwaari. Nyaya yatiringotaurira pano sevabereki tinonzwa kunyara nevakwasha vedu vachizopedzisira vaitirwa zvakadai. Mune zvakanaka zvataitirwawo nemukwasha wedu kuendesawo mwana wangu kuchikoro. Tanyara. Tanyara.
tanyara weru. Asi uri wemurume, mukadzi awaendesa kuchikoro kubva form 2 kusvikira azoticha, obva angonokurasisa haakutaura izvozvo, unogona kuzopesana naye here murodhi? Unozvitambira here? Ini ndinoti vakadzi ngavaendeswe kuchikoro because zvakafanana nekuti murume uvhurira mukadzi wako business, munenge muchiedza kusimudzirana mukurarama. Mukadzi kana akuita ubenzi hwekuti akushora munhu akamuendesa kuchikoro zvakashatisisa, asi zvakafanana nekuvhurirwa business kwavakaitwa mai avo. Vakapiwa upenyu hwese kuti vagochengeta wana mangwana murume asisipa, nekuti hatizivi here mangwana kuti rinenge rakamira sei. Inini pari nhasi dai ndisina kukwanisa kuchengeta wana wangu, dai ndanga ndisinawo kudzidzawo futi. Aiwa, tazvihwa. Ndiri kutaurawo ndichiti ini ndinaye mwana mukomana akaitirwa izvozvi ndokuendesa mukadzi nursing. Mukadzi ndokuenda kuSouth, kwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro. Ndogoita mwana, imboteererai, ndigoita mwana Gogovenyika, taurai zvenyu. Mwana wandakaendesa inini kuchikoro akaenda kuuniversity, izvozvo ari paGerman apo haatomboziva kuti kuna mai. Ndozvandakatora ndikati kune mwana wangu yatizwa nemudzimai, ndakati wafananidzwa nemukoma wako asingazive vabereki, asi ndakamuendesa kuchikoro. Zvinowanikwa. Zvinowanika, sure. Zvinowanikwa. Zvinorwadza gogo, asi matozvitambirawo kutoziva ndo mapenzi. Ibenzi rakafananawo nemwana wangu mukomana uyu. Ibenzi nokuti ariko ari kudya mari nemukadzi wake. Ndinofunga kuti mwana we kana achionawo paTV dzoka uya mwe mwana uyu. Mazita yenyu, gara yenyu pasi. Nyika yakatakura kurema kai.